nhau dzasura dzichitendera muzuva ranhasi. Regai ndingoti hatikura nhema chibaba chaselebrate mumastreets, kwete zvekumboita zvenhema kana kuti zvejeras. Hatikura nhema especially mastreets ekumbare. Aiwa, vanhu vabuda vakaita sei vakaonekadzana nachibaba inhau yekuti maregulations lockdown ndoona sekuti dai panga pasina izvo ndoona sekuti nhasi kana kuri kunzi kustadium kana kuri kuchii chaiko kwaizoita vanhu vaigona kutopwanya majira nekuwanda nekuti vanhu vamanya. Handaiziva kuti vanhu vanomanya kudiri mustreet kutevera nemota ichispidha ivo vachispidhawo. Vanhu vanga vachimanya veduwe, vamwe vakagwadama pasi vachibhabhaisana nachibaba. Vamwe wakaita sona kuti vanhu vari kugwadziwa zvanyanya kuitika kudivi rekumbare uku. Vamwe vangotozobvunza makomenti kuti kuzvino manje vana ava kwavari kuenda kwese kuvachazoziva zhira yekudzokera nayo here, nekuti panga pachitenderwa kudaiwo so kwachoni vana vanga vachingoramba vachingotevera chete. Kune vamwe vangwa nemajezi yellow, vangwa neredhi, vanga vachingomanya chete vachida ngoonekedzana nani nachibaba. Zvino zvakanaka kuti at least vaitwa bid farewell yachoni iyoyo, vanhu vachidi vari mumastreets vachimanyirana nemota dzachoni, vamwe vachibata pamusoro pemota. Tochibva ipapo tochiinda pakuti pavenue pacho kana kuti paimba pane zvinhu zviri kuitika izvizvi panguva yandikutaura ino kunova kumasasa. Ndinasa kuti ndofunga pane mwana wangoda kuhakira, ndofunga kundoti vabate bhokisi chibaba Souljah Love, asi aiwa vazviramba vakomana mageto akati kwete vanhu vanobata ndivo nanhingi nanhingi. Vakazobata ndokuzopinda namukati. Tikaona vanhu vakaita sana Abhuti Enzo Aishawo vanga varipo zvakare, anga achichema zisingamboiti. Vaitagwa vaiva kunzi ndotenda Budhicha something vaya vanga vachichema zisingamboiti. Kune vamwe vazonzi vanzi vafendowo panguva iyoyo. Zvinhu zvinosirisa dikura nhema nekuti unenge wakakura une bondi nemunhu iyeye. Waita bondi iya hakuna mumwe munhu ukwanisa kuhwisa bondi iri pakati pano kana kuti yanga iri pakati pavo vanhu ava. Ndo zvimwe zvandokwanisa kutaura futi. Tichibva ipapo toenda panhau yekuti pazobuda chimbo chachibaba Souljah Love. Chimbo ichi hakuna munhu wanga achifungira kuti kune chimbo chakaita saichocho chakarekodwa nachibaba. Asi chimbo ichi chakanzi Ndichafa Rinhiko. Pakundoteerera chimbo chokuti Ndichafa Rinhiko pepa handikura nhema, malyrics echimbo ichi anosirisa zvisingaiti. Ndo zvandokwanisa kutaura. Tichibva ipapo toenda pakuti zvakare vanhu vazhinji pavanzwa song vangava kuti was it because chibaba anga akugive up, chii changa chakuitika nachibaba. Ndo zvimwe zvinhu zvanga zvobvunziwa nevamwe vanhuwo, zvikanziwo nevamwe tinofanira kudzidza kuteerera kwatinoti munhu akatanga kutaura kana achiimba ngatiteerere mashoko. Kana tateerera mashoko zvoreva kuti takuhwisa munhu. Ndo zvanga chiita sei zvitaurwa nevamwe zvakare, nekuti ivo Budhi Sauro vanga vachitaura kuti Ndichafa Rinhiko. Ini ndoti sikoni kuda kwei Budhi Sauro vakaimba chimbo chakanzi Ndichafa Rinhiko. Chii chachaitika? Ndichafa Rinhiko iyi yazara paYouTube. Handisi kuziva kuti ichiripo here kana kuti kwete, asi yambozara paYouTube. Vanhu hope vari kuita repost paYouTube song iyi. Malyrics achoni ndamaona hangu Budhi Mashaushonai ndo vaisa malyrics aya. Mwari wangu ndirotesewo zuva riye, zuva rekufa kwangu, so ngwendeza. Dai ndine mushonga wandakabata ndaizvigadzirisa zvisati zvashata. Nhasi uno yangovabata wabata kuti tikwidze makata. Vaimbondida havachandida, vainditeerera vava kundidherera. Inga ndatopera chokwadi, zvandiomera. Kusekwa nhamo nemunhu wese akadzokora. Kurwara ndichikosora zviri nane kuzorora. Ishe wangu Ndichafa Rinhiko. Vanhu vese zvovonditi dai afa, ndavatambudza vanhu ava. Dai vaikwanisa vandipisa. Ndichafa Rinhiko. Mese zvomongoti dai afa, ndavatambudza, varemerwa, dai vangondipisa.
Vakare vaiti rufu ndimadzongonyodze, vanhasi vanoti rufu ndimazorodze. Regai ndizorore kuti vazorore. Ndozvifira ndatozvipira, musambondityira. Chiiko chandingararamira munhu wese akanditsamwira? Mwana handina, ende munonditi ndiriwe tsvina. Asi anoteerera hapana. Ramangwana handina. Ishe wangu Ndichafa Rinhiko. Vanhu vose vanonditi dai ndavatambudza. Dai vaikwanisa vandipisa Ndichafa Rinhiko. Mese zvomumwe dai ndafa. Ndofunga angongoripita malyrics. Dai hapana achada, nhasi hapana achada kugara neni. Inga hapana achada. Achada kufamba neni. Shuwa hapana achada. Achada kuimba neni. Inga hapana achada. Achada kutamba neni. Ishe wangu Ndichafa Rinhiko yangoripito zvakare iyoyi. Saka ini ndakadaro ndisiyei ndakadaro. Vanondida vachauya vondichema ndakadaro ndisiyei ndakadaro. Nyangwe ndine nharo, Mwari wangu achauya ondichema. Ishe wangu Ndichafa Rinhiko. Vanhu vese zvovonditi dai afa. Ndo malyrics anga akazara aya. Zvikanzi Bhuti Plot Mako, profound lyricist. We missed a lot of his message. What a parting shot from mukuru wamba. That voice. Sauro hauna kutambudza vanhu, asi wavatambudza nerufu rwako. Sauro saw what we couldn't sing. Thank you very much, Marshal Shonai, for transcribing Sauro's songs. After a hard life and achieving the success he achieved, sounds to me like he still felt empty and unloved. He didn't experience love his whole life. And in this song, he is crying out for love he never got. The absence of that love pushed him to ask when he should depart from the earth. He feels the world still despises him. That's the feeling I got from listening to the song and thinking about his life. Most geniuses are crazy people. People don't seem to understand genius people because they have odd behaviors. Intelligent is closest thing to zvaiitika. These lyrics, I was playing this song since morning, understanding his words. I think my promoters were sitting on his work. I've been going through your threads and checking on the songs. Ndaona kuti munhu anga asina ma-viewers. If maybe he was published, vanhu vacho publisher music yake ingadai ainhonga. Ndanetseka ne-life story yake. I cried like a baby when I listened to it. How could someone feel like this? Why, Lord, upenyu hwenerera? So sad. But why Chibaba? Song inogwadza. So sad and touching. May he so rest in peace. Zvikanzi zvakare nevamwe vanga vachiposta pazasi pemasongs aya. Uku kunenge kuri kuYouTube. Zvikanzi nevamwe people, they were supposed to listen to him. Havana kuteerera. In future, when someone actually try to reach out, let's learn kumuteerera tonzwa kuti ari kuti chini. Vamwe ndokuti anga ari depressed. Vanhu vari kudiagnose painternet Ana Bhuti Nokusiguni vakakomendawo zvakare vakati hadikura nhema masongs aya paari kuridzwa kana kuti song yavo iri kuratidza kuti hai vanga vatoita sei give up. You can feel the pain and sincerity in the lyrics. He meant every word he's saying. If this song doesn't make you feel his pain, then I don't know what will. He felt alone and heartbroken. Bhuti Nokusiguni, by the sad reality, and all he wished was to rest. He had given up. Vanondida vachauya vochema just summarized it all. Who else is crying with me listening to this? Even though he cried out for help, we turned a deaf ear on him. I'm disappointed in myself. I was his big friend, but we were never there for him in the time of need. Zoramurugare Sauro. May God bless Ricardo. He was the one who was taking care of him. Pasna umwe munhu.
This guy was depressed, and it's so sad and heartbreaking. It's high time we start dealing with the depression as a disease in our society instead of judging. Go watch Gunduru. The song is a lesson to all of us. We shouldn't judge people because of their actions. Sorrow suffered a lot, and we were too blind to see that. This is so sad. At times I tend to question God with the question, why? Why let such a good soul suffer from birth to Ashaik? Beyond diabetes, there was depression, rejection, heartbreaks, trauma on one person. He ended up giving up. Vamwe vanga vachitaura kumacomments. When a man speaks out about his hardships, trials, and tribulations, it's usually taken as weaknesses, as if he's not man enough, as if he's not tough enough to carry the title a man yet a person. I quote, Mwana handina ende munonditi ndiriwe china. He was going through rejection. He went through a lot, and his only hope was wait till Ashaika. To the extent yekuti unonyora tsamba kuna Mwari oimba achiti Ndichafa Rinhiko. Zvinokwadza singamboiti. I just wish the love he's getting now he would have gotten before Ashaika. Ndo zvandokwa